regai timbotaura nezveka kamfana kakauya musuno uno kari kufungidzira kuti kane substance. I will start by Masquerade say, how are you doing? How is everyone doing? How are you? Kumatimana enyika. Well, the name is Queen Tatelicious. Karigambe Sanwe. The one and only Queen of the Republic. There can never be another one because we look at seniority, even at a workplace. Akatanga kusvika ndiani pay inenge iri pamusoro. Yeah, aungatambirane nemunhu ane 14 years pakambani. Azviti whether wauya wakashata sei wakaonda sei, ende ndinokunzwirai tsitsi vana vekumusha. Mukangoona munhu abata jira reretso kana kuti mukangoona munhu akasungirira tukuma bhidzi makuti anosvikirwa. Vanhu vazhinji vari kuperera ikoko kwaMhosva. I'll give you an example. Baba Harare was doing very well when I was giving him a coverage, a spiritual coverage and a career coverage. Baba Harare, I pushed his songs. Vana Rita, Vana Nesaka Yaka Bev Ya and Zotino Zichi. I pushed him. And they were hit songs. Ameno munaka nyepera Baba Harare kuti Mhosva anosikirwa. Mhosva hana kana mudzimu, kana baba wa baba, kana sekuru wa sekuru, kana ana anosvika paya. Kamkomana kanguruoni kama zvakangoita general ngochani zinengori nemahormones echikadzi kana kuti kahunu kanenge kechikadzi. Munhu akaita hunhu hwechikadzi atiti munhu asvikirwa. Vanhu will know kuti ninga anosvikirwa. Munhu anosvikirwa uno kuti apa pane chiripo. Mhosva hapana. Baba Harare kubvira paakaenda kunoshanda naMhosva. Ndiudzewo hit song yaita Baba Harare. Ngatitaurei zvinhu zviri pajekerere. Kana zvichinzi ofisi yaMhosva ine zvisvinu, Baba Harare kubvira paakaenda achinoimba Mhosva TV kwere pamboitwa kana hit song. I want you to know the truth. Munhu akabata jira reretso, unless isu anosvikirwa nematateguru. Taenda pane bire taona kuti ndiani uye Mhosva akaenda kana pane bire anorohwa netsvimbo. Hapana zviripo pai matuzvi. So I cannot, I had to do this response for my fans. Hans Konai Queen, Rita na Kelvin, people are giving reference. Rita na Kelvin, when I introduced Baba Harare to the Nigerian community. Una Baba Harare, ndekatusha ndekatustadza kunyorera manager wa Bamafelo. Ndikatikuabata kwa nemwe yawe. Because as far as I'm concerned, I will never play any song ya Baba Harare. He chose munhu warudaumira naye. And we want to see where will Baba Harare go. Mhosva anoita chipi chinotrenda. Tatelicious anoti akaimba anofoma song panapa, the whole country inodzova. Fanta wonder. The whole country Mhosva anoite. Munhu udza kuti anosvikirwa kusvikirwa kaenda kupapa. Una vanhu munhu unoti tauya sekuru papi pana sekuru wapa. Kana machembera ari papana pematuzva. Munhu wakafoira kana ZJC ana. Kana chikoro ende Mhosva ndikumva ndada kukutuka panapa. Haufoka mubva muwani room imomo. Haufoka simuka nekuti washora dare. When it comes kungochani dzemuZimbabwe, there is one principle which has to be respected. Ukasa respect a principle, Tatelicious, hausimuke. Whether you like it, njimbo nenjimbo. Zvakafanira nekuti wakada kuita prophet muZimbabwe. Ukasa respect a prophet Makandiwa, hausimuke. Because he is an established prophet. Njimbo nenjimbo dzine ma principles adzo. I want to give an advice to people who are watching me.
You smell like the company you keep. And I am no entertain, but don't partake anything there. Munotorerwa zvipo zvenyu mamunonzi uya ndikushandire. Ndiani akabatsirwa na uri kunzwa vanhu vese yofantani one day ribago. Tomboita kati tichimbo player ma songs Tatelicious wacho. Ndachiita kandatipowa marisitsi. Ngatipowa marisitsi. Muri kuite chekuti ini chandazoresponda ndechekuti ndaresponda on behalf of my fans. Mhosva is not in my league. He can never be in my league. And ndamutuka inisi principle. He will never rise. Chero akaita 25k likes. Anongoita marike aZuckerberg. Regai ndikupe example kune munhu wandakafuridzira mhepo yakanaka. Chijandukwa akatanga kupfeka madress ndakati kona iwe unogopfeka madress pano pane varidzi vakatanga kupfeka madress munopfuura ukane kuofisi yedu ana Chijandukwa moti tokumbirawo kupatrola. Chijandukwa was very wise. Akapfuura nemuofisi mangu akaita live akati Queenie tokumbirawo kuita basa. Look at him today. Chijandukwa ari kupiwa mapasuru nevanhu. Ari kutengerwa nyama, mashuga, maraisi, mahupfu. Achichengetwa nemukadzi wake. Nekuti akakumbira kupatrola. That's life. Woko. Zemadress it. Ukasa respecta office inoi. Haupasimuki. Now I don't tell you kuti ndosvikirwa kana chi. You have to see the results. You don't need kuti ndosvikirwa ini ndino One results. Fantana akasimudzwa one day akunza akutorwa nemapurisa ndakangofoma so the whole country yakadzova. It takes someone with a spiritual calling. Someone with a hear ye him anointing. Someone ane hear ye him anointing. Yekuti chataurwa nemunhu ye nyika yese inodedera. Who is that person? Taitamba dangerous. Vanhu kungo play mapati dangerous. 2019 vanoimba Tatelicious chero japreza kungo tamba danger Tatelicious aripi iye him anointing une chiko naiwe Mhosva pachikoro chaipo ini ndakutoita social work degree iwe hautomboziye kana sejesi respect time authorities enzvimbo unorarama nganimboridza Fantani Wanda iye akadii Fantani akadii Fantela iri kubuko Fantani Wanda tuda original yacho ndeno sipaka Fantani Wanda tuda isino prinza mama